Tinoti kwazuwai kanai vazukuru nevasekuru nemambuya nemachembere nemadzisista nevanatete handiti ka aiwa nhasi ndangoya ndichifara tichiti tizivisane kunyanya timu redu rese rekudo Gokwe chifara kuti mukoma vana baba vedu Kapfupi vane channel inonzi Kapfupi ZW chiri chinangwa nechido chekuti vese vakazoona madhirama apakati unoziva iko zvinoka vanhu zvavanoita unongozoona kaklipi kakungotonzi neteti imavazvariro kupi chiklipi chakutotangira pakati woroshoti chiklipi ichi chabva nepapi dhirama racho rarakambomira sei vamwe varume muchafira pakati pemakumbo ngoma vamwe amai muchafa makatarisa mudenga sesoro unongozoona chakutotangira ipapo utoshaya kutoti handina mati kuchihureni undozoshaya kuti kochini chiri kutangira apa chabva kupi nyaya ichatangira papi saka ndikunzwa kufara kuti mukoma Kapfupi vane channel inonzi Kapfupi ZW ndowakufara singaiti because tine vana vakomana havana kuona matheater ese aitwa nana mukoma Kapfupi havana kuona madhirama ese aitwa nana mukoma Kapfupi anana Bablazi nana Nyimo nana mukoma Piri vanhu vedu havana kumuona saka nawo zvakuraidza manje kuti right neimprovement yavako yaitwa zvaizvezvizvi zvasiyana makamera aiko kudhara iko zvino vakudzoka vachitipa zvakavandudzwa pfungwa dzakaita sei dzakanyatsodzibwa bhozi paipa kudhara mazazoitika nezvekuti unenge uri pasi pevanenge vachiita nezvepasi penguva iyoyo iko zvino vakunyatsokuita vari ivo mumiriri wezvinhu zvavo nevanovabatsira novaita sei saka zvinhu zvatinotenda izvozvo 2 inini chinhu chandongomashoko andoda kungotaura kuna mukoma Kapfupi ndechekuti musarasa mbereko nekufirwa mbereko yenyu mukoma Kapfupi ka ngairambe yakasimba mbereko iyoyo musarasa mbereko nekuti makambobereka uyu akafa mukabereka uyu akazotaurawo zvakati mukabereka uyu akazotadza kuzotaura nemi kana mukabereka uyu akazodai baba tiberekei tese edha maberekani naizabhumu mabereka Kachongwe maberekani maitwa sei mabatana navhara zipi mamboita zvamunoita mambodii indotoshivira kuti dai matombozvirowa bozi baba mbereko yenyu yakasimba that's why maramba muchingoripo maramba muchingorarama dai kwachinzi mbereko yenyu yakasimba ka dai mwarangotaura kuti iyi mbereko haina basa iyi ngaikandombini saka chinhu chandongokumbira ndichocho kuti aiwa rambai makaita sei makatibereka tese tiberekei tese wese anenge angoti baba toita sei apa ndachifunga kuti kadai so long zvichingoita kuti basa renyu rifambika itai basa renyu richese rifambe basa richoenda mberi vafana vedu vananga ngavauye kwatiri chero akasaya kwandiri inini but ngavapinde muvanhu ngavapinde mukati momo chonoti uyu akamboshanda nababa wangu uyu nababa wangu ari muindastry imwe chete ngaapinde ngauyu ngaatopinda muri mupenyu izvizvi mudhara ndikutonakirwa kuti muri tomubika zvakanaka handiti hatizodiwa vana vanongozobudikira vabereki vafa takutongozoona munhu akubudikira kuti ndini mudhara mwana wamudhara Kapfupi tadaiso zvakutotora famba pinda matiri ita kwese unananeza bhumu ita kwese kwaunongoona vana DS Parks vachikubika uchita sei andokona ndofara kuti unoimba mfano wangu unoimba iwewe music yako ndoiteera zingaiti ndiwanga watobata ipapapa nesong yomwe wakaita ndichiri kwa mudhara Makumbi hatina kuonana zvedu because indaita ndipati ndiri kutora mavhidhiyo ndiri kwa mudhara Makumbi saka ndakatoenzwa song iyoyo yakandinakidza zingaiti komana nevoice ramba uchirova usamira mukati meme vanokubatsira ita sei mudhara wako anga nemasahwiro ake aitamba nawo nemasahwiro ake anowirirana nawo nanhasi pinda ikoko kumasahwiro baba wako wachibatanidza uchita sei uchibatanidza nevanhu ivayo uchidai so utosumuka bata chikwata chamudhara chokwadi chitoripo ndeyoti iwo ndiwafanira kulida bhendi iwewe
tungamira bhendi ramudhara wako irororo wakaberekwa namudhara ka but uchizwa ndindatova pachimuti mudhara mfanira kusara wasvika pastage yo watopedza basa. Tambana namudhara shekedi apo ngavakudzidzise gitari irororo, dzidziswa gitari irororo nana mudhara wako ana mudhara Sem Manjalima. Tamba navo vakudzidzise kuti ndara ndidzidzisei, usaenda kure stereke navo ana mudhara wako ana Sema. Tamba navo ana mudhara shekedi apo, tamba navo vese vakomana madrums apo, tamba navo uchidzidziswa kuti zvoitwa sei. Usazoda kudzidzira gitari mudhara asipo kuti regedza ndingozviita bhozi hapana munhu webhesi, hapana munhu werhythm. Dzidza mufana wangu uchingoona kuti zvofamba sei. Urutoenda zvakanaka iwo, urutofamba zvakatodaro, utoenda manake. Utori mugudhu yendi yababa wako iyo, iyi yendi yakanaka. Ndo yatakatopindawo isu tichitongopindawo imomo. Tichitongofambawo titori imomo yendi yababa wako iyo. Ndiye takangosvikawo bhosi yaingona kapfupi, yakavhara zipi tiorari. Saka ndo takatopinda muhendi yakapfupi iyo tikati regedzai tiinde. Wazokurawo manje unozozvitsaura kuti ndosvika ipi njingoro wakapfupi. Ndosvika ipi njingoro wavhara zipi. Regedza ndichingotsaukawo ndirove yangu inini kachiongo ndiita sei. Ndina mberi. Saka ndokurudziro yangu mfana wangu kunyanya hakuna ngapo. Ramba uchienda mfana wangu daro uchidzidza mudhara wako achiri kudai isoso. Mudhara kapfupi. Mukarowa nechovhorosi chechi mbodzokera kusutu yenyu nyai. Sutu yenyu iyo ndo sutu vese muona kuti madhirama ese aya akanakirwa nesutu yenyu iya. Musasiya sutu. Sutu yenyu ndo yatoda. Kuna tichitoti kapfupi isutu iya toida mudhara. Sutu yenyu kwatiri yakatikoshera singaiti. Yegumbo nechiheti nechibhachi chakadaiso. Aiwa. Ndo isutu yakatohwinisa mainga ayo iya. Kuti mainga ayo itoita mainga ayo tonzi mainga. Isutu iyo iya sutu yamakatoregwa chiheti namudhara namainga ayo. Zvodai pasina chiheti chechi yaka. Mainga vaitoenda vasina chokubata. Tototienda makatoita kuti mainga waone chokubata vachitonde padheni vakawana chokubata. Unosvika ukuyoka mukanawo zvinhu zvakadai. Vanhu vazhinji avatozi ndatakapfupa nemasongo akawanda. Ndaitofara musuno painterview yamakaita naSparks. Muitora masongo yese chichi zvese zvoda kuzvidzoke paipai. Zvese ngazvidzoke. Nemasongo amakaita kudhara na Blama nditori mafolder yese. Zvoti kana musitorina ka inini masongo yenyu yese nawo. Ese. Kana chitaura ese ka hatisukireva kuti tirongotaura Obama wanika. Tine masongo ese. Kutangira kwakatangira na chikwama chababa. Kutanga yese masongo yese nawo. Ese nditori nawo ndofunga nemakoro acho ka nditori nemakoro acho atoripo nemakoro acho. Kusvikira izvezvi regore rapera ndofunga ndo iri nevidhio rakaitwa mai manje rakaenda kwaMambwe. Saka mudhara musamira, ramai muchifamba. Chinhu chandingokumbira ndechekuti ndakanzwa muzukuru achiti toda kuti vanhu vese vakaisa mavidhio tovarovesa necopyright because vanhu vakazodaiso. Izvozvo zvakanaka hazvo but vanhu vese vakaita zvinhu zviya ngatione tichitaura kuna vanhu vari kuZBC, kwete vanhu vari kuGrama, kwete vanhu vari kuZMC, toita vanhu vari kumakambani aibatana namudhara kapfupi anditika. Vanhu vakabva kumabasa. Ndobva vatanga kuvhurawo makambani awo, mwana mwachivhura yake, mwachivhura yake, mwana mudhara botonya mundera watoro Grama ikoko ididi andikona. Saka vanhu vaivhura makambani awo, vobva vatora mavidhio avo vachita sei? Vachiposta pachannel pavo. Dai vanhu vanga vasina kudaro ka, dai mavidhio dai pasina. Mambozviona here Mzai? Dai pastorina vanhu vakatoisa mavidhio amudhara kapfupi pachannel wavo ka, dai pastorina. But vanhu avatisi kuti vakagona zvavakaita, vakakanganisa bhozi havana kuzokwanisa kutaurawo neuyu. But pane vamwe vakatoisa izvozvo ka, vakaisa hendi that time yaitonge ichitotanga kutoti zvinhu zvinge zvichitotanga kutobvawo padhiski zvichienda pachannel. Vakadya zvavakadya bho. Isu ngatichitora izvozvo zviya nditika. Tongotora mukatora vidhio iyi mukarisa pachannel penyu, monetization inongochinja yotouya uko. Oza kuti uyu hachamonetize hawachate sei. Tikavarwa nemastrike tikaita sei? Chiro Mwari chainongotaura kuti ameno kuti tiri vanhu vakaita sei. Bozi tinofanira kunzwanana, tinofanira kungoti kunoyambira. Hatifanira kuti takutodaisa saka takutorima panapa saka takutoti road iya yaipinda munda medu hapachina takutodaiso. Aiyo. Ini tinongoti kune vese vakaisawo mavidhio vakamabvisa futi. Tisati tapedza kuisa pachannel pamudhara kapfupi. Hapana zvatetaita. Ngatisei zvese. Indataura ndikati masongo nawo. Masongo yese nawo. Kana ini ndikashayiwa mamwe amene titorina ndine munhu anonzi Mof Poetic mwana Kadoma. Poetic ane masongo ese.
kuvaimbi vese vari kuti tiri kushaya masongo edu, takadididi masongo edu hatina. Poteki ndibhuru edu anoti maketa akaita sezvo zvakawanda ane masongo yayo. Inini manje masongo abangaka ese bozi ndaitonotenga CD ndotokopa kubva nditiri ugokwe andoziva kwangu pachiteketa anokuona taitoona tichita sei tichisapota chitouya kubhendi chita sei. Saka isusu tiri masapota ebhendi, tiri masapota ababanga handiti tiri zvakare vanhu ndio mental wedu isusu. Hakuna munhu anotaura kuti kwai ndakaita drama muno muZimbabwe ndisina kana kapfupi sinoona giringo. Aiwa kunyepa. Munhu angatoreva nhema iyi. Angatonyepa. Hakuna munhu akatanga kuita izvo asina kuona nhema. Saka ini ndo zvikumbiro zvangu zvanongori nazvo pane zvandataura. Kana pane zvandataurawo zvakaipa mungondiregererawo, but tiri kuzama kuti tingoonesana kuti zvatingakwanisa kuita kuti mudhara aramba achitidzidzisa, tirambe tichidzidza, chirambe chichidzidza tichiziva zvatisingazivi chiita sei zvichitoitwa ndezvipi. Ndototenda izvo rasa kuti Regina arikuenda arikufamba daiso. Regina daiso mborwa tumaskitsi namudhara tichikandwa apa tichimbodididi tichienda semodha. Kana semodha achiriko atichiri kubatana naye pamwe chete. Semodha atori nehendi ya bonjisi. Mukanzotarisa mudhara kapfupi, amina kuti mudhara kapfupi munozvibatanidza sei, amina vanhu munobabatanidza sei. Semodha nabonjisi timu iroro ritori nenhingiri, amina line rap yacho unongoona line yacho ichitoenda ichitobatana so zvinyatsokwata sezvakaita band redu 2010. Aiwa wanyatsoona chero galaka taizoti kapfupi, ini kapfupi kana asina kuridza ndasingatorari. Ndaizorara kuma 19 bozi kapfupi airidza kumuseni. Kazhinji magala ese kapfupi airidza kuseni naJapresa. Wanzo ri Japresa over wanzo kapfupi. Time yoyo Simon Mutambi yitoya na Romeo Gasa kwakuda kunochena zvaita sei chizoya chizorwa namudhara macheso zvichida izvo. Mara saka na zvakaita pagoke gala. Taitoziva kuti kapfupi kana nakuridza. Titoende kumbatso. Toenda kumba kudi. Ndomberera kapfupi aritomborwa. Uchitobva ipapo tozorwa namudhara macheso zvoda izvo, but zveshuwa kapfupi munhu aitaitomirira kuti gala kana restori nakapfupi pane pakaipa. Saka iko zvino tinototenda ngasachipera kuti tikaita chinhu tosimbisana tobva tazongoona kuti zvanyarara zvazodai todzidzepi toendepi. Handei tichitofamba tichitobatsirana. Patodai hope mudhara tigamuchirei tiberekei mbereko yenyu yakasimba zingaiti. Mbereko yenyu yakasimba. Totoida mbereko yenyu tisimudze irambe inesu. Bosi mbereko iyoyo ndiyo mbereko yatototemba. MuZimbabwe mese kuona vese vari kuacta vese maactors arutemba mbereko yenyu mudhara. Hatidi kunyepa. Saka tinongoti vatsigiri. Vanga vatsigiri vangu. Vanga vatsigiri veMakumbe Production. Vanga vatsigiri veChisport Records. Vanga vatsigiri vemakambani vese maYouTube vana mudhara Zigo. Vana kasiyana siyana. Tingokumbirawo kuti tingosubscribeawo mukoma kapfupi vafambi. Nguva ifambi bozi vane zvinhu zvakawanda fa kuti vadyewo mari dzavo dzavakaita madhirama avo vakaita. Nguva dzedze paitengeswa madhiski kusati kwane piracy ndobva yapinda zvakadai anopedzisira kuti waconfuse. Saka iko zvino mudhara kapfupi YouTube zvainoita ndezvokuti YouTube inouyisa mari kwamuri, haiuyisi mari yekuti kwanzi ichambodii. Mukangobudisa chinhu chenyu maactora muri kungoita, mashandira muri kungoita, ndo mashandira zvoita. Isu titoripo isu. Pamunoda kutida mfana uya mfana wangu tigare pasi. Yatiteke chinhu pachino ndinoona chawagona kuti ukapinda apo udai. Isati kutozvirora matondondo. Isu takatopenga takatodai zva mari yebhazi ndeyangu, mari yechikafu ndeyangu. Handiti. Toita basa mudhara zvinhu zvitopushana chita sei. Tichitorwa toenda mberi. Totombovhara studio. Tombozati Capital Studios wakumana ivhara vatomboenda kwamudhara kumbonorowa maworks. Tichitoita sei. Chitoenda ndotenda Muzaya. Muzaya wakule ayo ramba wakadaro nakule vako uchienda mberi. Musa kule vagara nevanhu. Chengetedzai vanhu ivavo muenda navo mberi. Musachinja mastrategy. Chinjai mastrategy yekuti makugadzira zvinhu zvinyuwani, but musarasa musaita bendi kachingotorai bendi rese. Ndio maactors atangoziva kuti kubendi ndio vanoacta namudhara Shegedi nani ndio vanhu vatangoziva kuti ndo chikwata ichi. Saka ngachisatora time chisina kubudikira chinozotopedzisira shauti 2 chimalawi chedu mudhara. Time chirwa futi madrama ameno chikanda chirudzi chedu tisakangamwa futi chirudzi chedu tonakirwa nemadhirama pane song
yemalawi yeziguru yamakaisa paalbum pamashure apo. Zvodiwa izvezvo wachimbobona riri drama ramuri kurowa risiri pasong, wachimborowa itorichi tombori drama rakadaro chitomboenda rakadaro. Saka zvinhu zvatichitongoona kuti Mudara isusu tunemi tokutsigirai vanhu tokumbirawo masubscribe. Mukangoenda paYouTube pakanzi Kapfupi ZW titopusha Mudara, zvinhu zvaMudara zvifambe. Handei tosapota Mudara Kapfupi, Mudara wedu haiwa kwana anototi kapfupi ameno zvanenge aitana naizvo. Totoziva kuti vese totongofamba takadaro, chirona Mudara weFidelis ana mama siyoyo, handei tisapota hama yedu. Ngatitsigirei zvinhu zvifambe zvakatoenda. Hanzani mufana wangu Muzaya wangu, hanzani Muzaya wangu, ndozati ndikamukumbira yeye anotozviita uyo. Culture Love chimborowa song 1 kachamari yekusimbisa channel yasekuru wako Kapfupi. Ndoziva kuti unozviita, utori kana maminutes zvinhu zvidiki kwauri, zvomborowa vanhu uchipushawo nekoko zvichiendawo zvakadai so zvidai. Rowawo futi yako itorowawo futi song yeZimdanso itorowa yakadai so itotaura zvechannel yaMudara. Ndiyo nguva yacho iyi, ngatitorowai tichitoita sei, tichitoenda tichitokanda muvanhu, tisasiya Mudara ega. Handei navo Mudara ndewedu. Mudara Kapfupi muri wedu, hatidi kuzoti mafata kutanga kuti Mudara Kapfupi inini vaindira zingaiti, Mudara Kapfupi akazodai. Mudara inini tina kwati tichienda, ngatingokusapotai muchiri mupenyu seizvozvi, tisazoda kuti mafa totanga kuti Mudara uyu aigona, Mudara uyu dai akazodai, dai ngaakazodai. Ngatigarei tato vese maminista ndonguva yacho iyi kuti tiratidze rudo. MaMP, makansera machichi ese kuEpworth vanoita vane zvitauro zvavanoita kuEpworth, ngati yeyo nguva nemukana. Mapurisa tokuzivai futi kuti mapurisa mune chaunga, bhozi mune vanhu, mune magrupu akasiyana siyana. Kandai olingira channel yaMudara tichingobatsirana. Masoja unga achichi kanzuru zvese, ngatisapote murume. Handei naye akatinakidza, nanhasi ari kutinakidza. Saka zvinhu zvinongotongoramba tichiita sei, tingotsigirana tichisimbisana kuti aiwa ngatifambe nebhora. Aiwa ndinokutendai. Zita ndiBraka Chongwe Bakushana Kushata Bazvitsva Bazvinywani. Tiripo hedu paCapital Studios Production paGugwe, tiita zvedu zvematirama edu nekurekodha kwomumanzi. Manzi inotorekodhwa panapa, ingasungura, ingazimdanso, ingagospel, ingachi vanorekodha kumano veCapital Studios pano. Saka tinongoti ngatirambe tichitofamba nebhora. Hatisi kumira, basa rikuendwa, basa rikuitwa. Kune vese vari kuita mainterview, vese ana Mudara Japureza anani, tikuvatenda nehelp yavari kupa netsigiro yavari kupa Mudara Kapfupi. Mudara wedu. Zviyanzo kuti kwanzi ndosaka titoona Kachongwe tozoti aiwa tuchongo aiwa kuna Kapfupi ana Kachongwe ndipo zvakadaro. Hatisi panguva yoda kuzvirwa matundu kuti isusu tatodai so. Haiwa katadai so muchazviona, tatodai so, but mukaka unongoripo. But mbereko yaMudara Kapfupi ngaisati yaguma kubereka vanhu. Mudara musati vanhu vamakabereka ndivavo chete, handichabereki futi vanhu. Berekai munhu wese, mbereko yenyu kusvikira yadhamba. Berekai munhu wese, musaita vamunoti ava ndove kwangu, ava ndokuti munhu wese hama yako, hapana inonzi rudzi. Iro mukatoona amwe achitouya mundevera achitoti Mudara ngafuni kungena, ungeneni, ngaangene. Muntu wonke ngena mungene. Tione kuti zvinogumira papi. Chimbotiberekai tese seZimbabwe maactors muchiri kurarama so, tisazochema kuti Mudara dai vanga vakatibereka dai tauri pamwe stage. Kusatoenda pane imwe stage inyaya yekuti hamusati matibereka. Mukabereka munhu wese chete muchaona tatova pamwe stage. Aiwa ndinotenda Mudara, ndinotenda. Iva nenguva yakanaka, ine zuva rakakomborerwa kwamuri ikoko Mudara. Peace out.